the self-imposed Secretary General webato Citizen Coalition for Change anonzi Tshabangu oya panapa achara mashoko awa yakuuya achituka awa nelsonchamisa atona kuti awa nyanga nivakomana vatori ve the ruling party veZANU-PF vari kuti vachitonyera naye vachiti aiwa Tshabangu hauna plan zanapinda mashoko anobuda achitauka panapa Tshabangu amoza kuti aiwa ndiye ava kukonzeresa kuparara kweCitizen Coalition for Change yangu nefaction yake anodibva subscriber ubva walaika watina on the bell icon tipina panapa paendo pake anoyamzana naso onyera chiti God will never be in someone who is self-centered and greedy. Never the opposition vehicle is now being smoothly driven. Amandla tomasvikanta kwana Tshabangu arike panapa chiti aiwa Mwari haambofi akambopinda mune munhu ari self-centered munhu ari greedy. Toona kuti description yaari kupa aiwa ndo yano dedicated kuna nelsonchamisa achiti aiwa nelsonchamisa anoda kucentralize mapowers, haadi kupa vamwe zvimwe zvigaro, anoda kuti aiwa matotal decisions ese anoitwa mupati ange achibva kwawo. Hatuna vanhu vanopinda panapa vachitaura nezvake Tshabangu. Pana anopinda achiti ndiri wezano hangu but bless imimi hamuna kana deal. You are just a useless example of how to be used as anvatora mumashoko asikaiti kuti titaure panapa. Anoendera mberi achiti aiwa you are a disgrace to your entire generation. Tikuona kuti aiwa nyange the ruling party vacho vari kunyara Tshabangu nezvinhu zvaanoita neunhu hwake. Mumwe anopinda achiti who voted for you Tshabangu? You are delusional, you are a fraudster. Mumwe ndiye anopinda atora mashoko chiti without the hand of this cruel regime you are nothing. The people knows their leader. Ndo mashoko ari kuda chitogwa panapa tiona aiwa vanhu vanointeract vachimuudza chokwadi Tshabangu achiti aiwa iwewe uri tori useless, iwewe nevanokutuma aiwa dei mukaenda. Aiwa tudze mafungiro enyu moti kudei pamusoro pemashoko ake pinda comment section medu. Musano subscribe or like and turn on the bell.